kwanzi nguva kwena 12 anditi 1 kana tuna 12 yeah kwanzi nguva church 1 o'clock saka dza 11:30 ita mugesa tindi Yes. Hi guys, hello Tadzoka, we are here. Tadzoka, iti fast guys, tuda kufamba nebora. Right. Ndogona kufonera ilete, ndokufonera ilete. Ndokufonera manje. Right, I've got a certain brother pano. Panapa guys. Varikuda kunzwa inyaya iri panapa nditika mombomira zvezvo zvekusumudza mafeelings muchifambisana nemafeelings enyu muteerere nyaya handika tinzwe nyaya yabhuta vanoda rubatsiro handitika muzosumudza mafeelings enyu mapedza handiti munhu wemurume ari kuda kuzotaura nyaya yake munhu wemurume handiti yes we have men now coming up to say their stories vakasununguka handiti saka moteerera kuti zviri kufamba sei right hallo hanzvadzi tiri right unenge muri pane noise unge muri kurivhesa mota unge muri kuita sei wani alright sharp alright hello maaparipo tiri right tavepo palife paya saka imimi ndoda kuti nyaya yenyu monyatsofamba zvakanaka muchiitaura mbijana muchida aiwa indine time kusvika kuzviwani uko ndine time ndozobuda ndabuda kuchechi kumapasti 1 saka asi 1 o'clock bo zvokuti titori palife takabereka baba vedu tiri 5 so mama wangu
South Africa. But ndichifika kuno kuti zvinhu zvakaomera zvinhu zvakaoma. Ndisvika kuSouth Africa zvinhu zvakaoma nani kuriwo ne18 years so ndaigara nesista yangu mwana wababa anga akaroorwa kuno kuti wandaigara naye. Then amai vangu vakabva vashaika same year yandauya kuno ku2012 yacho but zvinhu zvakaoma to point yekuti ndakadzokera kuZimbabwe foni yanga titori nayo chaichaiyo yanga iri yekutosungwa nerekeni kutochaja kutondichaje yanga isingatombochaje isongo yakatofa charging system ndisvika kuZimbabwe ndikatosvika ndikapfeka hembe dzemubheracha zvava zvakaoma. Kamungoziva kuti panofa munhu zvakawanda zvinhu zvinoitika mawana panotanga kubuda nyaya kunzi mama musina kupedza kuroora panongoitika zvinhu zvakawanda wanda. Sainini manje ndakasvika panatogariswa dare nandichiri mudiki zvangu ndine 18 years ndakasvika panakagariswa dare nanasekuru zvikanzi pari kudiwa mombe because vana baba vangu sister yangu the time yakamborowa mama wangu nyadzadze because isusu baba vedu tiri 2 then baba vangu vamwe vana 2 nemumwe 1 saka iye akamborowa namama makaisa foni palaudi bisai palai ndakakonekta bozi nandichidrive ndakakonekta pabluetooth takunzwai. Yeah. Saka there was a time ndandiri grade 6 angu pazvakaitika akarwa namama wangu ani saka mama wangu pakangofa zvinhu zvokuti vaingozvitaura saka zvakabva zvanzi pari kudiwa mombe. Akarwa namai venyu ndiani? Sisi wangu inini akavarova. Alright. Yo. So zvinhu zvokuti ndichikura zvinhu zvokuti ndaingozviona mwana bani handiri mudiki ndiri munhu wekuti chero munhu akanditira kana chinhu chakaipa ndinoregerera maona zvinhu zvokuti zvakangokura zvichiitika saka I'm emotional. Mira indombo. No, it's allowed. You're allowed you to cry hanzvadzi. Handiti mauya kuchipatara. Mauya kuchipatara kakuti tinyatsonzwawo tifambe nemi saka you're allowed you kuva emotional. Alright, Mira. Saka ndiri munhu wekuti vanhu vanonditreata rafu but ndiri munhu wekuti ndinoregerera. Saka pandakauya kuSouth Africa ndaigara nesister yangu. Mati makagadzwa dare mune 18 years nehama dzababa nehama dzamai nehama dzamai zvikanzi pari kudiwa mombe because ana mai vangu mbama vanga vari 8 but vakafa vese kwasara sekuru vangu 1 kufamily kwavo kwaifiwa zvezvo zvekuti akatanga ndianofa akatanga ndiano mama vangu ndonga ri last born ndokapedzera kufa kwasikana saka kwasara sekuru vangu. Saka ana mai nini vana sekuru ndo vakabva vatanzi pari kudiwa mombe. That was 2012. Zvino mwana ne18 years mama kushanda here kuti munzi makudiwa mombe? Nasanda kutomboshanda because mama vangu vasheka ndichinyangotongoуya kuno kuSouth Africa ine 18 years nasanda kutomboshanda zvinhu zvansazva kundibatana. Alright. Ndaitogara nesister yangu. Saka ndo pandakabva ndadzoka kuno pandakadzoka kuSouth Africa life yanga yakaoma. To a point yekuti ndakasvika pakurarama life yekuda kutorara mubhini like vanhu vakandirejecta including my sister vanhu vakandirejecta zvezvo zvokuti I still remember ndakamboenda papati because kuCape Town kuno takatowanda South Africa takatowanda like family kababa vana vatete takatowanda so ndakamboenda papati ndaenda papati momboziva kuti SIS muupenyu ukatambura vanhu vanosunduruka vanhu vanosvika kana kuintroduce. Ndakaenda papati pepe ndasvika papati pepe saka nekazini yangu aindana nemuxhosa maona apabvunza kuti iwe wakafanana naningi asi uda kungomeshena zita zvikanzi neshamwari yake zvikanzi ndisekuru wake zizangu chichichichichi maona ndakararama life yekuti ndakarova nenhamo zvekuti uchifamba murodhi so nhamo ikakurova
imbwa dzino unogona kuhukurwa nembwa. SIS MELLY ndararama life yekuti muupenyu hwangu handina life yandisina kumborarama. Chinhu chese chinonzi pain ndakachiexperience muupenyu hwangu. Then zvadaro zvinhu zvakazo ndakaramba handina kuita give up, ndakaramba chingoshingira ndabva ndazotanga kuita sei kushanda. So problem yakuitika manje ndeyekuti amai angu pavakafa zvinhu zvavo hazvina kutora, hazvina kuendeswa kumusha kwazvo. Hama dzamai dzavo vazvati torai zvinhu izvozvo. Maona saka manje vanhu kumba kwedu manje baba vangu nemunin'ina wangu pavakanditora zvinhu vavafunga kuti pamwe vanhu varikutopiwa zvinhu but zvinhu zvavakutora siriro. Maona kozi munhu akafa handizivi hangu zvechivanhu zvangu but vamwe vandakabvunzawo vaitaura kuti munhu akafa zvinhu zvinofanira kudzokera kusha kwake, like zvinhu zvakaita semakitchen unit, maodrop, chii mubhedha zvinofanira kuita, but isusu manje vakabva vazviramwa. So zvabva zvazoitika last week iyo mwana wesister yangu akauya kuno, ndopa ndakabva ndaenda nomona but anga kutonditsanangura zvikanzi sekuru bosi babangu vakazoita mumwe mukadzi, vatooneka mwana kadi vakazoita mumwe mukadzi zvikanzi sekuru kuZimbabwe uku kwaita sei kwaitika mafirimu. There is a time yekutoti taiti takarara tainzwa mapoto kugwedebudzwa kana kuti taigona kuti kana takarara maplates anogwedebudzwa kana kuti tinogona kumuka maplates akasukwa mumba makatsvairwa. Officially mimi wangu akambondiudza zvinhu izvi 2013 achiti dzimwe nguva na baba vakarara vanogona kuti pamubhedha pavanenge vakarara ipapo vanogona kutodonhedzwa zvokuti anotonzwa kuti munhu aita sei munhu adonhedzwa. So nyaya iri kuitika manje ndeyekuti pakanzanzi parikudiwa mombe kuti zvinhu zvidzokere kumusha kwazvo. Ndakazotaura nasekuru wangu like ndofa pane 2 weeks ndanzi parikudiwa mombe kuti zvinhu zvidzokere kumusha kwazvo. So muona kuti zvinhu I'm depressed, muona ndine depression zvokuti ipapo ndekuti sometimes ndinoda kuti nditoshande, ndofanira kutoti nguve nditore hai kana ndakatorwa madrugs kana ndakatorwa brongo kana ndakatoita sei kana ndakatomwa doro kana ndakatapa. So zvinhu zvikundiremera SIS MELLY, like I don't know what to do anymore. Like life yangu haisitomori normal. Right. Handisatomboziva kuti ndoita sei. Okay, you went you went through a lot of things. Every pain unotoiziva kubva uri kuZimbabwe kusvika usvike kunoko. Can you be a little bit taura? Yeah, because I can say ndakatanga ku experience depression at a young age. Ndofunga ndinga kuti ndine 5 years. Zvakaitika ndizvoti ndakaenda kumusha. Ndaenda kumusha anditomoziva kuti kumusha kune nguva yekuti kunenge nguva yekukohwa chibage, vanhu vanokohwa chibage. So nandakapira mungoro dzedze zvaunodhama ndochinonzi chikochikari ngoro. Yeah, so zvakaitika ndezvekuti handiyanyatsoziva kuti chii chakanyatsoitika. Ndakadzwanywa nengoro vandadambuka zvigunwe izvi zvingani ndaluza about 3 ndofunga ndongoti 3 hazvina kudambuka ipapo but zvakabva zvaremba zvanga zvapwanyika. So zvakaitika kumondoro zvinhu izvi. Saka takabva taenda kuchigutu zvikanzi munhu yatokwara imendise kuhospital, but ndaenda kuhospital. Saka ndaifanira kunge ndakadamburwa ruoko rwese but Mwari akazongoshandawo, Mwari akazongotitungamirira vanhu vazokwanisa andambodamburwa ruoko. Saka but ruoko rwacho runotoshanda zvototi vamwe vanhu ndakatokura navo, even vanhu kuchikoro ndakatodzidza navo, ukasatozvitarisisa hautombozvioni. So munoona kuti zvinhu zvokuti ndichikura vanhu vaindiseka, vanhu vaindipa mazita, mukuona vanhu vaindiseka ndichikura kuchikoro. Even pandakauya kuSouth Africa ndakambowana basa muBhucha. Ndawana basa muBhucha mimi I'm emotional, handisi kukwanisa kunyatsotaura. Tawana basa muBhucha mimi ndakadzingwa basa because of condition yangu iyoyo.
ndakadzingwa basa zvikanzi hatikwanise kushanda newe. So zvimwe zvinhu zvekuti zvinongondirwadza kuti life yangu inoita kunge maybe kana ndinombosvika patime yekumbozvibvunza kuti dzimwe nguva ndotomboda kutombosvika pakutombozviuraya chaipo zvokutoti last month because ndaigara ndega last month ndakatombosvika pakuda kutozviuraya ndikatofona kuzimbabwe ndikataudza kuti kana ndikafa musandiwege kuzimbabwe like handisi kuziva kuti upenyu hwangu ndikufila kunge life yangu haina direction zvinhu zvese zvirikuitika muupenyu hwangu because handinowo munhu wandinokwanisa kuudzawo momuziva kuti sometimes in life you need people vanhu vanokusapota emotionally spiritually kana ndichiti spiritually asi kureva kuti kana kuti kuenda kun'anga vanhu vanonamata newo vanokupawo mashoko enyaradzo how are you but handina vanhu vakadaro muupenyu hwangu. Handizi munhu wekuti ndoda financial support because I work ndoenda basa maona but sometimes unongosvika vanhu vanokusapota because life yangu kuti nditofara ndofana kunge nditori hai kana ndakatomwa mbanje kana ndakatoita zvinhu uchi zvinhu zvokuti handambokura hangu ndichiita zvinhu zvakadaro but it's because of my challenges andokusangana nawo muupenyu hwangu. So handichatomboziva kuti life yangu haina direction handizive zvokutoti ndine December chaicho akapera ndiri mupenyu ndimwari because ndine plan B. handizvo hanzvadzi yangu handizvo. Anyway, taura ako but tichazotaura newe but zvokuti uzvipe nguva yekurarama nenguva yekuzviuraya kuti ndofapa hausiri upenyu hausi hwako hanzvadzi yangu. Upenyu hune muridzi wawo. Iwo hauna right yekukata short upenyu hwakapiwa utorarama upenyu hwako. Problems of life they come but they go. I understand kuti wakabvira ukazoona munhu wemurume truly brother uchivako emotional teerera asi ndichitaura newe ukaona munhu wemurume akuzosvika pakuti regai ndiende pajekerere ndinotaura dambudziko rangu ende achikudza ichokwadi chekuti only resort kumwa manhingikiri zvinodhaka handimaona kana kusvita zvinodhaka manhingikiri matombo aya kuti ndikwanise kuoperata because kana ndiri normal handikwanisi kufunctiona pfungwa dzangu dzinenge dzakastika. You can actually see kuti munhu akabva kure nedambudziko rake akabva kure nedambudziko but wokuudza hapana ari kuCape Town handiti maona ende zvakare. So plan B yako haishandi iyo hatisi kutoida. We rather have another plan B than ekuti by December ndinenge ndato handioni kuti ndosvika. That's not it. Saka hanzvadzi yako makakonana pakuti chii makangosiyiwa muri 2 makazokonana pakuti kudii? Ndakataura naye like ndakamufonera ndikamuudza kuti ndonya iripo pakanzi parodiwa mombe so unokwanisa here ungondibatsirawo kana wandibatsira nawo kana nemari shoma yaunokwanisa then the rest ndobhadhara. Akangoti handina vanangoti moza kuti kune handina iri pa2 kune handina yekutaura kuti panguva ino handina sindogona kuzoiwana kuzoita imwe handina yekuti unokonyatsoona kuti uyu munhu haasi kuita sei haasi kutoda maona so handina yake yange mbori handina yekuti akaroorwa anga akamboroorwa but akasiyana nemurume wake. imi muchingori vanhu 2 sure munashare same father same mother vanhu vana 2 vakangosiva vari 2 mubva matoparadzana zvokutodaro muchingove 2 aiwa sister yangu tina same father different mothers. Same father different mothers. Alright. Saka totalo zvitorera kuti zamu guru ndere kwamai. Alright. Inini then remningina medu sizumba 2 inini mningina wangu mningina nyakura sei ane 22. Alright. Ane 22 years. Saka makangodzina madzaba yakunodiwa mombe imi muri kubelieve kuti mombe yekwamai yeumai yekwama ndiyo mombe yeumai naye guys ndizvo mombe inodiwa kwamai ndiyo inenge iri kukonzesa sezvi. Ipapo handida kunyepa but zvinhu
ini ndiri kubhiliva because dzimwe ndinotomborota nahope dzimwe dzokuti ndoromborota hope dzinotyisa zvokuti kutorara chaiko chaiko ndirotombotya kuenda unorara chaiko chaiko. Alright. Saka mombe yacho iyoyo 1 iyoyo iri kudiwa muri kudi kungoendesa chitenga kamombe hadzi mombe dzimabhoko mazana hasi $200-300 kungoendesa mombe wakanyarara. Ndo zvinhu zvandatoita as soon as possible because ndanisina access maona ndanisina access saka pa ndakataura nasekuru wangu wakandiudza kuti hanzi vachaningirikini tichasangana muna August then zvinhu zvacho zvova zvangoitwa because like I said kuti vanochikuudzai kuti ana mai vangu vakafa vese so makuva mamwe acho haanambogadzirwa even gora mai vangu racho harina kutombogadzirwa since 2012 Alright, iwo unodi mukumba kwenyu makura mchiinda kuchechi maka munobhiliva chikumba kwenyu munoita zvechivanhu munoita zvechiprofita munoita zvechi ndakura ndichendo chechi kosaka zvemakwa kugadzirwa iwo hazvizirevi zvomachi zvemakwa kuti anogadzirwa yese anofembi anofanira kugadzirwa hazvizirevi because kumachechi havaparidzi izvozvo. ndakataura nasekuru vangu ndovaya vakandiudza izvozvo. Saka iwo wakabva watoudzwa kunzi zvemakuva ukatozvionawo kuti pamakuva aya anogona kuva ari kukangatsa because haana kugadzirwa. aiwa handakuzviona but vakataura kuti hanzi makuva vada kuti zvinhu zvacho zviitwe ka1 but inini ndofanira kutanga ndaripa maona saka ini ndangotedzera ngiri zvavakataura kuti ndingokwanisa kuti ndigase guva ramama vangu because ndakwaisira tombstone but vakati zvinhu izvozvo handikwanisi kuzviita ndofanira kutanga ndatenga mombe tofanira kutanga taripa ndizvozvo. Saka iwe mombe unokwanisa kutenga ndicho watiri kushanda iko zvino uri kudriver Uber. Ndokwanisa chandobhiliva ani kuti hauna munyama ndechekuti pawangoshora neni uchiti ndoda kuya nenyaya yangu palife wati ndinoshanda kuUber ndodriver Uber asi even maratings angu akanaka chose. Wanenge yakadi ushanda kuUber? 5 years. Hona 5 years ushanda kuUber. That means hauna munyama zvauri kufunga kuti una zveshe. Nokuti dei wanga uri kubucha vakakuti hatikwanisi kushanda newe because maybe condition yeruoko rwauna rwo remember kuti kunotakurwa nyama dzinorema kunochekwa nyama probably ndosaka vakadi vakadaro handi asi hona wagara 5 years uri pachechi uri pabasa apa handiona hapana chekuitika ende wataura kuti maratings ako akatomira zvakanaka. That means ndoni kuti une chimunyama uripo ini muna nemunyama hanzvanzinzwai pa Uber mota yamukudriver dei makabonderesa kasingatoperi. Hanimona dei makatodzingwa kana kuUber ikoko kana kuti dei muchingoti everyday muchingonopaka pasina kana 1 munhu anokuUber kuti uyai kwakati kana kuti muchirobiwa nematsatsu Cape Town uko mbiri inongotenderera muchidini but hamuna zvese izvozvo. Hanimona saka tingati munyama anditika handifungi kuti mune munyama asi kuti ndofunga chinongodiwa apa handizivi chasobvunzwa vamwe kuda kuti mutenge aiwa guva kuva rinovakwa ndozviziva ndanza chiti kugadzira makuva remember kuti kune kuvaka guva kweTombstone kozoita kugadzira makuva kwechivanhu handi saka ndaida kuziviswa because iye ati kugadzira makuva ndosaka ndichida ini guys should know me by now kuti ndinobvunzisisa zvandinchida kunyatsonzwisisa saka ndinotobvunza handi maona saka taura inini kwangu andoda kuita handisoda kugadzira kwechivanhu but ndangoisirawo amai vangu chakanaka kungoisirawo Tombstone kuti pavakaradzika pangu vari panhu panoratidzika mukuona ndowish yangu but I don't believe mune zveng'anga kana upenyu hwangu handisati namboenda kung'anga muupenyu hwangu kubva zvandakazvara handisati namboenda kung'anga. Alright. Hey, handizivi ndikuona matheories akasiyana mwari kuti chero chinamata chero singanamati makuva anga anofanira kugadzirwa. Ini papa handichapaziviwo because ini handiranga ri ndichigadzira makuva ini amen handizivi handiranga ri ndichigadzira makuva but ndofunga zvongosiyana hazvo handizivi because inini ndikurangarira kuti vangu vabereki vakafa vachitonyora kuti musada kuchitira zvazvo hanzi kunogadzirwa makuva zvokuti munoungana muchidika madore muchidini please don't do that and we just follow that till today. Ndofunga vatori nei about 27 years vakashayika hatina mboita izvozvo isu so handizivi. Naida kubvunzawo kuna vamwe vanhu kuti kune vamwe vanhu vakaisawo maTombstone kuti pamunoisa Tombstone panofanira kuti pazvechivanhu here kana kuti zvinofamba sei kana kuti tinongoiswa kozi handizive dakuisa Tombstone. Aiwa panoti hamuisi Tombstone ka guva ramai venyu ka harisi hama yako
Andiona haisi hama yako iwa ungaiti nda kunisa guva pasina hama dzamai vako. Saka hama yako hama dzamai ndokuri kunzi kuri kudiwa kaMombe. Animaona ndokuri kunzi kuri kudiwa Mombe. Saka chekutotanga musati mabata guva iri rinogona kutokudzokera ifuti. Musati mabata guva ravo timunisa Tombstone. Ina remember takaisawo Tombstone chete. But we had to go kuhama dzamai. Animaona movaudza movapira handika moya. Saka imimi kwenyu chiripo ndechekuti kuri kunzi tangai matenga mombe muye nemombe nekutora vachitora hama ichi hembe dzehama yavo. Sadzani makore manganhembe dzimakachengeta dzamai venyu? Since 2012. Hey, dzichiripo hadzo? Since 2012. Makicheni tane chichi zvichiripo? Everything abana shakambotora because ndatora nemunin'ina wangu mamwezerwa. Zvinani? Usipakasheka mamangani 13 years. Zvazviri zvinani zvinizvi. Saka aitaura kuti anzi zvinhu izvi isusu takasvipiwa. Saka kupiwa kwavakazvita vakaita kuzviramwiro. Saka anzi zviri zvakangovharwa zviri murumu wevazviri wakwenu. Usi babangu vane umwe mukadzi. Ndosarada kubvunza kuti 2012 zati varoora here hembe idzi dziri pai nekuti makicheni uniti kamidziyo kaine chichi hazvisi kushandiswa here. Ndosarada kutobvunza nekuti ndikutasa one angle yekuti Faith ndikutasa one angle yekuti muri kutaura kuti hanzizvo baba vakaroora ende kwaimboita maindedze kuti baba vanofuma kabvisa pamubhedha. Hausi kuona kuti ipapa handiziviwo guys but ini ndine chida kunyatso kuongorora ameno baba vakataka kubvisa pamubhedha pavatove nemukadzi munyuwani. Saka ipapa ameno tikada kunyatso kupangorora ipapa pavanga vari single vakambobvisa pamubhedha here? I don't think so. So muri kuona kuti pane era guys ka hembe dzamaidzi iwe semwana mukomana imbofanga waenda nomeka sure iwe something is wrong. Baba wako pavanga vari single vasina mwe mukadzi vanga vasingabviswi pamubhedha ndo dzanga singasukwi. Andiona varora mwe mukadzi auya muri kuti hembe dziri mune room baba wako vatora everyday vachiseparatiwa nemukadzi uyu hembe dzinofuma dzakasukwa. Handiona kuchidini I think there's a missing puzzle. Hameno handizivi maybe pane something chausiri kunyatso batanidza kuti unyatso dei waimboinda kumusha unonyatso noonekwa but mombe is still inoda kuti ungotora mombe udzosere kupi unodzosera munopa varidzi vavo mombe kuti mukwanise kutaura nyaya yekuti makuva nekuti vatakure zvinhu zvemunhu uyu zvamai venyu. I think vapo mukutaura chokwadi. Saka nini ndichaenda koko then ndogara nawo pasi ndonyatsodzisa kuti maybe pamwe kuti zvinhu zvidaro maybe pamwe aishandisa zvinhu zvacho. Maybe kuna mwana ane zviindika anosvika achishandisa zvinhu zvaasingazive maybe pamwe vakangozvitorawo sezvinhu zvelight. Saka ndinge ndichifanira kusvika paground then ndogara nawo pasi tongoita zvatinoita tobhatira mombe yacho then zvinhu zvodzokera kumusha kwazvo. Ndizvozvo. That's exactly what you have to do. That's exactly what you have to do. Muka kuti mutenge mombe, matenga mombe, moendesa mombe, motangira ipapo pakuendesa mombe. Ndipo pamunofanira kuti mutangire. Because panyaya ndikikirika pane nyaya. Because mona kuti zvinhu zvokuti kana uchizvinzwaka zvinogona kuita kunge semajokes kana ndogona kutangirana kunge ndokunyepa but zvinhu zvokuti chinji zvinhu zvakaita sechivanhu zvinhu zvokuti zvinhu zviripo it exists. But kana uchizvitaura zvinhu zvinoita kunge kana kunge ndinge ndichinyepa kana kuti chii. Saka ndachitongodawo kunzwawo maonero evanhu because omboziva kuti kana kuve uri murume chinhu chakaoma sometimes haukwanise kutaura kana kuti I'm in pain because vanhu unogona kuita kunge uri weak vanhu vanogona kukujaji. So zvinhu zvokuti nanane time zvichindidyika mwoyo. Nanane time mukazoonawo ndakubudawo pachena. So because varume tiri vanhuwo wenyama maona tikatochekawo totobhilitawo sezvamunoita vakadzi but vanhu kana uri murume vanhu vanenge vachimboexpecta kuti iwe uri strong nepasingade kuti uwe uri strong vanhu vanenge vachimboexpecta kuti uve strong. Ndizvozvo ndo problem yedu society weyo yekuti we expect kuti varume hafanirwi kuchema varume ngavagare vari strong. To expecta futi kuti munhu haufanirwi kutaura because haunawo ropa haugwadziwi munhu wese anotorwadziwa but zvisinei hanzvadzi rega ndimbovhurawo malines
tinzwewo kune vamwe kuti nyaya yako iyo vakasangana ndaona mwachitoka exactly nyaya yedu hanimaona nyaya yedu saka ndo zviri kuitika kwavari regai tinzwe vamwe so munoona kuti zvinhu zvokuti handizive zvangu handina nguma mashoko zvinhu zvokuti handiri kutaura nezvazvo like I'm emotional ipapa zvinhu zvokuti handidi kunyanyotaura nezvazvo handinoona hama yangu kana sister yangu munhu wekuti chikura tandiri close by handikwanisi kutaura naye because munhu munoziva kuti aripo munhu wekuti ukaenda ukamuudza nyaya yako anogona kunga respond inokupa munhu unyazoona kuti uyu munhu kwayo haatori nana basa nazvo zvinhu saka ndakatozongoita sei ndakatozongomusiyawo akadaro. Wow. Saka maita basa SIS MELLY I really appreciate. Right, sega tinzwe vamwe vane nyaya dzakafanana nedzako kuti vari kuti chii and then totangira ipapo anditi tinzwewo vane similar situation. So guys, ndikudanha nesimilar situation yakafanana neyakola chete andika vanoziva kuti apapa pane imwe way here kana kuti ndizvozvi ari kuti hembe dzakasiyiwa baba vanga alright pane ati ed abva aita zvokuti ed biula let me try to ed biula apa tinzwe before ane nyaya yakatodaro pakuti kana chida kuzobvunza mubvunzo vasokubvunza wako mubvunzo wakateerera. Right, biula ndeti muri sei SIS MELLY? ndiri right kuri sei? Ndiri kubvawo zvangu. Ndida kungotaurawo zvidiki zvandinazvo zvakatomboitika kwedu zvinhu izvozvo izvo. Inini mai vangu vakashaya 2010. Vashaya 2010. Baba havana kuzvitora serious zvekuti ndiro hembe like midziyo yese handi yemumba ndeyamai. Havana kuzvitora serious kuti vazvigovere. So after 5 years zvinhu zvanga zvagara zvirimo, so vakazenge vaita umwe mukadzi same zvinhu zvataura nakola ka zvinhu zvaitoitika izvozvo izvo kusvikira vasvika pakusiyana nemukadzi iyeye ndobva vatobva pamba vaita zvokuti vachienda vachidzoka kusvikira vapwanya dzimba dzese. Tikatobvunza tikatoenda kumba tikatobvunza kuti why muri kuita izvi, havana kubva vatipa answer iri specific. Tobva tazonofonera vana sekuru kutaura nana sekuru nenyaya yacho vakatoti hapana kuitwa process yezvinhu zvese. Isu takura tinda kuchechi hatite zvechivana but culture it's culture. Vaifara kuti paitwe zvekugovera hembe zvese zvafara kuti zviitwe hazvina kuitwa. So I'm trying to say kuna Kola anofara kuti atenge mombe yacho iri kutaura iyoyo yari kufara kuripa. Atenga mombe iyoyo then vonogara pasi iye nana sekuru vake nababa vake voendesa zvinhu zvamai vake kumusha kwavo. Zvinhu zvese itupi ndo zvinhu nokufa kuti it's not like chivanhu but ndo process inofara kutongoitwa iyoyo. Right, thank you very much Kola, thank you regai tinzwewo vamwe ikaipa zvinotonetsa zvishona iyi nai. Right, alright, gaitimboedza vachaderera tione zvaishona zvainotonetsai. I'm edging you vachaderera. Hello brother. Hello Kola. Kola, hello. Yeah, sister, ada kuti sisi wake vamubatsire zviri zvinhu zvokwamai. Reason yandinoda kuti munhu sister yangu amubatsira akarova mai vangu. That's why ndiri kuda kuti andibatsire. Otherwise ndaipa pasina nyaya yekuti akarova mai vangu ka ndaikwanisa ngozvi. It's not like handikwanisi kubhadhara ndega saka ndachida kuti angobatsirewo. Because imhosva yake yandava kutoripira futi. Muona, that's why ndachitaura kuti ndoda kuti atase andibatsirewo. Ndiye akarova mai vakabatsirawo. Yakapindwa yakataurwa mudare racho pandakasvika ndikadare yakataurwa nyaya mudare zvikanzi sisi wako ende zvinhu zviri kutoti anga asingambopomerwa zvinhu zvandakatoona nemaziso angu iyoitika ndakatarisa.
Alright. Andizaiva dona futi. Andizaiva dona futi. Network. Eish. Pamela, patience hauna ningiri. Hauna green button. Hauna green button patience. Hauna green button. Uvata dirira vaenda kupi. Azviiti kuti asiye mamwe kuti anzisi vachaningira vachatenga vacharipa vega zviiti kozi zvinoafekta vese. Zvinoafekta yese hazvitoiti. Saka pakudiwa mombe pakadzi mombe ngani hanzvadzi. Pazvadia mombe 1. Hello, Kola. Hello, Kola. Hello, Kola. Kola, hello. Hello, Kola. Hello, Kola. It's my phone. Muri say. Did it right, Muri say? And Rukunzo, Muri say. Eh. Ngaregedze kumirira kuti sister yake iite zvekuti ibhadhare. Sister yake yakakanganisa. But ngavangoite kuti vaite sei ngango iye kana aine mari yacho yekuti angoita zvinhu izvozvo ngangoita zvinhu izvozvo. Because patori nemhosva itoripo yekuti zvinhu zvamai zvinoda kutongoripwa. Right. Thank you, Kola. Get him Mozana just all right. Stop. Right. Anzvadzi ngatitange tutanganiwa tanga kupinda vasiri vachaderera. Muri sei anzvadzi? Muri sei kutetemele. Tiri right. Tipewo batsiraiwo munina wenyu pofambiswa sei? Right. Munin'ina wangu zvaanofanira kuita anofanira kutodzokera back kumusha kwana mai vake oteerera procedure yavanenge vachida because akatoparwa mhosva ende iye nyangwe asina kupara but vakaparirwa vese saka anofanira kutonokumbira regerero kuitsedza kuhanzvadzi dzamai oro vabereki vacho oro anabamnini oteedzera procedure inodiwa ipapo. Kana iri mombe yari kunzi atenge vatenga mombe izvozvo chatinoziva ndechekuti hazvizombogumire pamombe ipapo. Mombe iyi it's like ivhura muromo yekuti it's a process yekuti vachatanga kuti vaakufambidzana vozotanga kuzwa kunzi alright procedure ichiita ine zvakachiita izvakachiita izvakati. Because sekunzwa kwandaita Kola achitaura achiti zvinhu vakaita kuramwirwa zvireva kuti zvinhu izvi dai kuri kunzi vakapiwa zvinhu kusiri kuramwirwa zvanga zvisina problem because tine vamwe vekuti vanogona kuti alright izvi zvinhu zvemunin'ina wedu kana zvinhu zvemwana wedu vana vanga varipo ngavashandise. But apa vakatoita zvekuramwirwa zvichireva kuti pakanga paitori nenyaya dzaida kuti dzidini dzigadziriswa. Saka vanofanira kutoita procedure chaiyo sitimeli ipapo hapana kana kumbonzvenga whether kuti ndisisi vacho vakarova vakatoparirwa vese. Vochandoziva ndechekuti amai kana amai vari vako vakaira vatofa usina ukama navo vehama dzavo ndo dzinenge dzakutotonga ipapo. Saka munin'ina wangu ngaadzokere kumusha kunana sekuru unoti ana sekuru tauya vobatana nehanzvadzi yake tauya ana sekuru tinoda kuti tichigadzirisa zvinhu zviya mutibatsirewo kuti tifa toziva tofamba sei. Wose kana zvisina kugadziriswa kana upenyu haumbofambe zvakanaka sitimeri. Saka ngaadzokere ikoko vofamba neprocess ivo kana vakuita zvinhu izvi ngavasavaendere mberi vozi vakavaendera mberi kuti hazvibire zvakanaka ngavateere mushure vachiudzwa mafambisiro avanoda kuti zviitwe vana sekuru hama dzaamai vacho vozi ivo pana amai vacho havasina ukama zvachose. Right. Handivazvinzwira kanzvadzi. Patove complicated apa. Imimi hamusina kukama namai. Mai ndimai venyu vari vapenyu vachifema vachirarama vachifamba. Kana vafa hamusina kukama navo vadzokera kuhama dzavo. Handiti kana kuti mutorwa mumusha menyu vanenge but ipapa ndoona soti shona inokanganisawo. Mai vangu vanogozonzi handakukama navo pakuti kudii.
Sisi Melly shona yacho ndo zvazvitori ndo zvazvitori ende zvinotobata ukada kufunga nezvazvo zvinotobata bata zvinoshungurudza but zvinhu zvekuti takakura zvakadaro hazvichinjike hazvichinjwe zvangofanana naye hanzvadzi kwaiyo step sister airova mai venyu pakuti kudini mene misunderstanding yanga yatongoitikawo hey so nyaya ndoyekuti pandakasvika ndakatosvika vanhu vakatonidirira ndo nyaya yacho yaitotaura because pandakaenda yanga angasipo saka mudare macho tatingori free inini nemunin'ina wangu nababa wangu kuti munin'ina wangu ngachitori ne 13 years nandine 80 saka ndoko nyaya yavachema nayo iyoyo handizivi. Thank you very much hanzvadzi vari pafona ndinochizova vakaipa. Alright, Sis Melly, bye. Amen. Hello, Kola. Hello. Hello. But nai ili pandisikuisa apa ndistep sister ka vakarova mai anditi munosheya baba imini hamushei mai ndizvo saka ngozi iri kuya kwaurisei kuti inobva kunobata kuvana vekumba yamai avo ndikazvi aisikufanirwa kunobata here aita kuti inotongoba ngozi handiti sister yangu iblood rangu saka ini zvinotongoaffecta tese nyangwe ndisirini ndakandikirikina zvinotongoaffecta tese that's why people vamataura kuti varuda mombe alright allo hanzvadzi Hello, Sis Melly. okay ndaona prima picha sorry muri sei Ndiri boma yasimere. mushe Ndaida kutaura pane brother iri kutaura nenyaya yekuti step sister akarova mai. Chezvinoita ndechekudai so Sis Melly. Kana step sister akarova mai handiti mwana wababa asi mwana wamai. Ngozi yaya inobata kwese but kuvana vavo mai ava kuna brother avo inenge ichitarira but zvikuru sei kuna baba nekune mwana uya inotobata because mai ava vanenge vachiti ivo vakarega mwana wako achindirova ndosaka paya munoona ivo vachibviswa pamubhedha vachididi because vanoda kuti baba ava vasimudze musoro kuvana vavo vaende kumusha kwavo vanotaura zvakaitika. kufira mhosva ndokunonzi kufira mhosva dzamadzitateguru kufira mhosva isiri yako. Yes, ndinonetsa pana amai vanonetsa kuti mukaita mhosva namai inobata mhuri yese wese kuna baba wacho mandibhuzi atonzi step sister so inenge tonzi iwewe murume wangu wakandisiya ndichirohwa hapasina murume apa vakutoita sevanhu vasingazivani munhu akatsva ndo zvinonzi munhu anonetsa zvakuda kuti ivo ava varipo vapenyu vasimudze musoro because iyi pfungwa iyi ichabata nevana vevazukuru vavo kana vakasika kuzvikliya izvezvi. Alright, thank you very much Kola, thank you very much rega timbonzwa. Alright, I think nyaya iri kudzokera panhu pamwe chete pakuti just do it. Nyaya yemombe inotodiwa, mombe moenda monobhadhara zvese nemidziyo yaya vachitora mosvarana vachitora but apa ndofunga pari clear panzvadzi. So mari yemombe you can raise it andipa 250 300 mombe unoiwana. Right, takuda kuenda panyaya yake guys yekuti ari kuti iye andimaona ari kuti iye ane depression handiti ari depressed zvokuti akatanga kuita depression iyi anotanga kushandisa zvaanoshandisa kuti akwanise kufunctiona handiti saka ndiri kudawo vanouya vachitaura zvakanangana nearea iyoyo nepati iyoyo because munhu akutoshungurudzika handimaona munhu akutoshungurudzika atori nedepression saka vaya vanogona kubata nyaya dzemadepression please ndo vandakuda kuti mufone chete iye mombe indofunga iri clear handimaona izvi zvindofunga zviri clear izvi zvokuti aiwa ngatenge mombe odai takuda kuenda kunyaya dzedepression handi tibatsira hanzvadzi yedu because one day achashuta zvaanoshuta izvi kana kuti achamwa zvaanomwa izvi handi ari mudhiraivha uber mune vanhu onobonderesa vanhu handi kana uchishuta unogona kuona uine nhikikiri unogona kuona uine zvakasiyana siyana handimaona zvokuti unogona kuona zvisipo or something like that and things like that handimaona so ndo zvinenge zvida kuti zviitwe izvozvo handimaona saka ndo patoda kuti tizive kuti zviri kufamba sei
Animaona. Toda kuti tizive. Uyu tamutolereta uyu nguva yakwana chirege timbomwisa tamutolereta chitodi hedu izvozvo. Panapa pane vanhu vanoziva zvese vanogona chivanhu isati gone chevanhu asi vanogona chivanhu varipo ndosaka tichivhura macalls kuti vanogona uyai mubatsire anditika uyai mubatsire so that vanhu vakwanise kubatsira. Saka now we are not entertaining tatopedza zvokuentertaina negativity kudhara tatove pane chimwe chinano saka ticharamba tichitotedzera zvenegativity dzinotouya ine vamwe vanhu vanotori nebitterness dzavo murodhu hatisi kutozvikona. Mufaro, it was nice being with you here. Mufaro Mahlangu, it was nice uri ghost ako kudaro, it was nice being with you here. Tozobatana pachikamu chinotevera. Bye bye. Right. Tatopedza naye. Right. Hande igachida vanhu vanogona kutora nemwana uyu panyaya egu yaanayo yenhikiri yezvizvizvi. Hello Kola. Hello, hi, SIS MELLY. Muri sei? Moshe, if I may ask our brother, what's causing the depression? Is it the situation or something else? Taurai navo. Anzanzi. Yeah, Taurai navo. yeah, situation. Ungati ambuswa by my time yekuti daitikana zvikatonyasa pandeko nototora reza kutanga kutozishow kama it was 2016 because I've been suffering with depression for a long time. And even kufa kwakaita mama wangu kwakakonzeresa damage life because ndiye munhu wangati close naye zvokutodaro ndiye munhu angatori close kwandiri so zimunguva ndaitombosvika patime yekuti ndaigona kutanga kutozicheka kutanga kutongozicheka sheka because ndechirwadziyo like zimunguva ndigona kutanga kutongosheka kutanga kutongodedera soro uchirwadza. So manzwa here. Hanzi situation at ground zvinenge zvichiitika ipapo ndizvo zvinondituma kuti ndive depressed. Sometimes ndopesana tora zvichireza ndakuzvicheka ndakudii zvinenge zvichiitika panguva iyoyo ndozvinomuita kuti ave depressed. Okay, can we talk behind people? Okay, no, it's fine. Okay. I think it's okay. But I'm not going to tell you that you're a screenshot. Who send the right number? Zaki. What am I going to right. Thank you. Right. So I think if I go to Mubatsana and I shall make sale varipo. But my brother, times I'm I need to go to church now. Right. Saka my brother, I don't go to the place. So kushuta dei mama gona machisiya zvokushuta zvikorai. Let me take one last call ushu tibve tapedza. Alo Kola. Hello, SIS MELLY. What do you say? Mushe taskwera ndinotaura hangu nabrother ndichikuti I remember live yepublishing and anzivanga vari pabhodhi rezvana depression ipapapa vaine kustage vakafona vakafamba nesu vachitaura nekuti kune masituational depression mostly anobva mumajor life changes like zvaari kutaura izvozvo ndofunga zvamama wake zviri kumudepressa because it's unresolved. Handizi bhudhi kuti anoenda kwachiremba here kuti vanokatsura chiremba vachitaura nyaya yavo so that chiremba anokwanisa kupinpointa exactly kuti vangabatsirikane sei kana kuti kwavari kugara ikoko vakambovhizita anyway here kuti vanowana counseling. Hanzi makamboendawo here kwachiremba kuti munowana counseling? Yeah, ndatomboenda psychologist andibatsira. Okay. Hanzi ndakaenda ndandina psychologist andibatsira. Vanga vaina vakapedza process yavo napsychologist here kana kuti yakangokatika abruptly? Hanzi makapedza here process yenyu kana kuti makangozokata? Ndakazongokata. Hanzi ndakazongokata. Ndakazongokera because ndaitaura naye munhu wacho saka ndototanga futi kusemana. Okay.
Yeah, I think I suggest kuti kana vakangokata vakakata vasati vasvika pamuchaimo weprogram yavo. Saka as he is saying kuti vanoda kutodzokera, I think ainofana ativati tozitaura kuseni. I think that is the best place for him to go. Kuti vadzokere futi kuna psychologist vanonyatsoongororwa nyaya yavo, because depression inogona kucontroleka, probably nemazvaitaurwa naanti vaya inogona kucontroleka nematablets bichana vachimwa nacounseling yavo. Saka I strongly suggest ngavadzokere kuna psychologist vaite follow through nyaya yavo kusvikira kumaguma. Vamugona kuti zvinoita sei, but at the same time voita futi zvanga zvichitaurwa nevamwe, kugadzirisa zvinhu zvinodiwa kwamai dzimai vakada mubereko yamai ikadapuka, tinowana maproblems. Baba havana basa, ndozvaigara zvichitaurira baba vangu, havana basa, asi kwamai kukareshwa zvinhu to some extent, whether we like it or not, hazvinyanyoti fambira mukati meupenyu. Saka vakaita bhosi zvepapsychologist munoita zviri kudiwa kwana sekuru. Ndinodavira kuti vanobatsirikana. Ndatenda zvangu. Right. Thank you, Aliselina. Thank you. Right. Sezvinei anzvadzi, pane amai vava ndavapa namba yenyu, amai vanga vachifona pakati pokunotaura kuseri, ndavapa namba yenyu. I think manje vanenge varipinda mumenyu. But anzvadzi chanoda kuti nditaure nemi pekupesera, ndoda kuda kuchechi, ndomhanyira kuda kuchechi, zatove totanga one. Handiti totanga one. Saka guys, tine conference revival yekutanga mangwana, tokunogadzirira mangwana Saturday kusvika Sunday. In case musina kundiona, handitika ndiri kuchechi kurevival. Kune revival iriko mangwana Saturday Sunday, then ndiri kurevival. Handiti saka makaroora here anzvadzi? Ndini. Mune 20 maroora. Mamuchitarisa kuti muzoda kuroora zvarini apa? I'm not sure. But I'm not anytime soon. Because kuti nyango ukapinda mu relationship unongone inga. So we end up wakutipedzera enga tokurizvizviri asina mhosva. Ndizvozvo. Vane 29. Right. Saka saka nyaya iripo ndeyekuti madhiaries musi matuti muda bhudhava, muda namba dzabhudhava, mombomira vambotanga vagadzisa zvinhu zviri kunetsa. Anomaona, mombomira vatanga vagadzisa zvinhu zviri kunetsa nokuti vari right 100%. Makamboona ukagara nemunhu anenge ane maissues ake, anopedzera shungu to the next person. Ndo vamwe vanhu vanenge vane bitterness dziya dzokuti pese paanofamba unenge achida kufamba achituka vanhu achibvondora achidini. Bitterness anenge achiona maissues, vanhu vaya vane maissues mufunge. You go deeper now, vanenge vane unresolved issues anenge aripo ekuti the next person ari padza naye they throw on that next person. So vazhinji vamunoona papa kusuka munofamba masiti kana kuti guys, bear with me, bear with them guys, vatori issues atoli unsolved, unresolved. Vamwe vangopinda marriage nenyaya yekuti makore andisiya pressure, shamwari dzangu dzarohwa saka ndikatinde, but mumba imomo munotori issues anenge atoripo, anawo munhu iyeye anenge atori issues. Saka is very right kuti ngaimbotanga ndagadzira maissues angu, then later on ndozotanga zvotsvaga zvemarriage, nokuti ukaenda unogara navo zvino vakadai unogona kutema kana neputo yesadza inopisa anomaona pakusvika kunyeso vachingopedzera shungu dziya dzekumashure kwauri anomaona. Saka ivamirire munhu wakati vapedze, kana vachida mukadzi vachadzoka, kana vachida wepano vachauya panapa moita interview yenyu makaita rai tichivapa vachizosarudza munhu wanenge vachida, kana vachida wavo wekusaidhi. Ndizvo zvose zvinongoita handimaona. Asi hanzvadzi nyaya ipakutiti aiwa mwana mai yangu zvichega kusvita zvezviyo, iwe chipota uchimbomira woga kana pakunamata uchinamata chako chako uri wega, hamuzvioni? Timbodzidzai kumira pana Mwari muchinamata. Hanzvadzi yangu muchinamata, munoziva hakuna munhu ari perfect. Handiti there is no one who is perfect, but Bible rinoti tinovavarira kuva vatsvene. Hatisi vatsvene, but tinovavarira kuti tive vatsvene pamberi paMwari. Zvichireva kuti sometimes tino misconcepta panonzi tichikati ndinonamata, munhu anobva azvijaja kuti kunamata ini ndombokanganisa ndoita zvakadai zvakadai. You are allowed kukanganisa mufungi hanzvadzi, nokuti muri munhu wenyama, munotokanganisa. Handiti asi chikuru kudzoka pamberi paMwari nokurevesa. Imimiko zvinochimbodzokerai pana Mwari sezvavakakura muchidzidziswa kuti mudzokera pana Mwari. Dzokerai pana Mwari, munomira pana Mwari, muti Mwari ndadzoka, maproblems andinawo aya, kuti muchiigadzirisa zvinhu zvenyu
Mwari mirai neni zvinhu zvangu zvifambe neni hanimona imbosiya izvo zvinodhaka izvi nekuti you can't mix moshuta momwa moti kwaenda kuita zviri easy pen iya nekuti zvinoshanda maybe 2 hours 3 hours 4 hours kana zvapera mava back to normal modi modzokera futi zvotanga futi motanga kunomwa futi mopesera mave chi-addict yekuti mugare muchimwa zvinhu izvi mopesera matore addict chaiyo hanimona saka ndioni kuti mungaramba muchiti mushanda kushuta kana kuti kudii ndozati zvinonetsa zvingosikika 1 but try kana mamuchita 2 zvinoshuta zvinhu muchimwa chimboregai kana zvokushuta izvi mumboitenyu kana zvokumwa handizvo zvimaita basa SIS-MELLY because matotarisa vanhu vakawanda chaizvo handana munhu wandakatomboudza hapana munhu andatomboziva because ndetori nemawo because ndinzoti vanhu vane belief yekuti kana munhu achamatoona nayo haachatombogeza rinoshanda nevanhu zvakanaka so maita basa I really appreciate me. God bless you mana kuitwe zvakanaka murambe muchiitirawo vamwe because I know people are going through a lot. People are going through a lot out there, but yatinofira vanhu varume isusu inyaya yekuti hamubvumidzi kutaura you are not allowed to air your feelings ndine shamwari yangu ndine video yandakamboposta paFacebook ine yakaita fire anogara kuUK so ndiye munhu wekuti anomira neni ndiye munhu wekuti ndiye akatondiudza kuti wadi wambotaura naSIS-MELLY vanogona kuti sei vanogona kuti ndiye munhu wandototaura naye every day zuva regara mwari ozati taurarama muworld yekuti maFacebook friends even inini vanhu vandototi vanhu vokutoti nyange ndichirwadzi vanhu vandotomira maFacebook friends vanoti taurarama muworld yekuti maFacebook friends ndovato hama dzedu so takutongomutendao ndiye munhu akatongotipawo advice yekuti taura naSIS-MELLY ombotaura nyaya yako because iye akambotrayawo kubatsirawo but akakundikanawo inapazopawo advice tauraona so right saka imimi panapa tiripo isusu munokutaura asi pana kansela uyo yakuseri kwenyuko munhu wekuti munogona kuzongoita kuti reach out anytime kana mafila kuti maremerwa muda zvakuti munotaura naye munongouya chero mukaita reach out kwandiri chero mukaita reach out neshamwari yenyu handitika tinongofamba nemi handitika isati kurasii panapa tinongoda munhu wese we love you hanzvadzi tinoda munhu wese handitika tinotoda munhu wese zvakatodaro pano saka we don't discriminate saka uyai henyu anytime you feel like and guys this mentality yekuti tinoudza munhu kuti haukwanisi kutaura ngaidoni varume vari kutofa nedepression wese because havana kwekutaura varume vanenge vakatakura zvinhu kufamba nazvo achiti akada kutataura kunzi unotaura kupi unopenga iwe handimaona otaka kudiscouragwa varume vanhu chiro vachinzi vanhurume but vanhu handimaona vanori nemafeelings vane nyama vane ropa vakachekwa vanotobudawo ropa and regai vaburitse zvinenge zviri pamwoyo pavo musatsikirira vanhurume kwanzi munhurume habvumidzi kuchema iye ane misodzi guys anokuzi habvumidzi kuchema sei ane mafeelings anotori nemisodzi inonyangarira maso make saka zvonzi musabudise misodzi nemhaka iyi munhu murume hachemi saka kana asina kuchema odii ofira mumwoyo ozodii kana kabholta apo zvinhu mumwoyo imomo ozodii varegei vacheme varegei vataure animona varegei vacheme varegei vataure regai vaite zvinhu zvavo vakasunguko zvinongoitawo vamwe vanhu tinongoitawo isusu hanimona hakuna munhu ari immune guys munhu wese anotorwadziwa munhu wese anotodawo kuchema at some point hakuna munhu ari immune unogona kusachema hako pano unoenda kuchema panenge pane vanhu asi unotombochema chite uri 1 unotombochema zvikanyanya kukudai unotochema saka siyai vanhu vacheme musadiscourage vanhu vanenge especially nyaya dzakadai musanyanya kuva discourage ndaona comment yachinzi munoda kuchemei munhu musanyanya kudiscourage vanhu munhu vanhu venyama munhu wese munhu vanhu musafire mukati muzopesera makomita masuicide vanhu vakawanda believe vanokomita masuicide vanodika anenge achiti mutaura pane vanhu ndosekwa ndokatwa ndoita sei munoziva vanhu people like being cartooned ataura problem yake instead yekuti abatsire problem people they take that problem mufamba nayo vokatuna saka vanhu vanobatsirika sei let them go nemaproblems avo kwavanoenda kwemaproblems avo vachitsvaga rubatsiro tarisa uverenge kana usina zvokutaura ungodarikawo handimaona kana zvekucontributa wocontributa handimaona mune zvakanakawo kuti vafilewo at home ngativafilisewo at home handiti ndizvozvo mwana asikachema nofira mberi handimaona
kuti vafile at home ngatigamuchire vanhurume ava guys kuti vaite open up handiti. So I think that was it. Nyaya maizvo yabhudhi vedu vadonha I think network yavo something akafamba handiti. So ngatirege kutsikirirana vanhu. Ndosaga kuti mungo depression is real. Ndosamuchiona kuti chokwadi ina ndiri kunyepera ina hangu handidi kuita depression and handisi ndakaita depression handitoidi depression hangu kutora chokwadi. Ini ndikaona kuti chinhu chinenge changondibva ndinongoya ndochitaura ndotopopota ndotodimosora michinetsana kuti ndatopedza. Talking is therapy guys sometimes. Munozviziva kuti kutaura kunobatsira. Talking is therapy guys. Kuchema is therapy. People are allowed to cry. Kuti wachemera pai kutozochemera chi hazvina kana basa zvezvo. Kana ndikaona ndochema mberi pekamera zvinogona kuti kumbongorudza miri yangu. Ini zvanenge ndichema ndinotozviziva. Imi mugona kusazviziva mutanga kutondijaja kuti vakuchemei wazada. Ini zvanenge ndichema ndinotozviziva kuti ndichemei. Pamwe nditone maissues angu andisingagona kukuudzai asi ndichitochema mototanga kuti munhu abowa ndiri munhu wenyama ma-emotions. And don't bottle up things. Ucheme kana uchichema kana uchiseka kana pedzera shungu dzako mukuseka kana uchipedzera shungu dzako mukudya. Kuna vamwe vanodya makabona kuti kuna vanhu vanoita depression kuti anenge achidya kana kuti kunyepa. Kuna vanhu anotenga junk food, masweets, tumazimba, machocolates, machi osadza anenge achingodla depression achingodla iri depression ndikumukonzesa kudaro. Umwe ndiye anoendawo kudoro anomaona achingonomwa ari kudoro achingonomwa ari kudoro achitozama kukavha nhamo dzake baba vachidhakwa baba vana kana hunhu chidhakwa but hapana munhu akambotraya kupinda mubhusi dzababa kana kuenda kunonzwa stori yavo anomaona kuti stori yavo yakamira sei anomaona kuti munzwisise kune makai baba vachidhakwa kudai behind that chidhakwa panenge pasati maissues anenge atoripo ari kutonetsa zvekudaro anomaona anenge achitonetsa zvekutodaro zvekuti anenge achiona kuti abatsirwewo ataugwe naye anzwewo kana munhu anongoti kungogara wakateerera sometimes guys kungoteerera kudai munhu achitaura nyaya yako kudai anofila bo usina chawapindura kungoti okay taurako wongoteerera kudai. I do that a lot of times. Vanhu vakafona ndoisa foni yangu apa ndisakada kutsipinga ndotogara zvangu ndoteerera munhu achitaura nyaya yake animaona zvaanani mai majaya animaona. Saka ngati appreciate vanhu guys. Hanzi musodzi yangu yakungobuda na you allowed to cry in clear. Chema zvako it's allowed. Kuna mumwe munhu indaiti ndikaita depression mira ndikudzei zvandaita guys. Ndaiti ndikastressiwa nechimwe chinhu ndapedzera shungu dzangu kuivhu. Muri kuziva nditi vakafollowa machembera angu akafollowa bhodhara munozviziva ndaidi vanhu vachiti chisirenti yegu live musadle bviro mani musadle dhaka vanhu vanga vasingaunderstand kuti what is going on indotoziva kuti nditori nestress dzangu handika ndaipedzera chi muivhu reivhu mufunge rinokuvadzero riya rinotengwa murengi muya ndainotenga zvitsapu kude zvevhu ndoya nazvo mai mwana ndoyatsokugara mai mwana ndikatenga kudai so ndenge ndichikabira kudai ndichidya kudai ndakazongotenda mwari kuti ndakazosvika pakutorirega animaona ndisina kurwara naro kangu dii noti ndinoona kuti vamwe takarwara naro vamwe vakatikazoitwa operation yeappendix vamwe achidi ndaipedzera shungu dzangu muvhu ivhu riya yakunoritenga kudai kuti kuri bhubhunura dzimwe nguva ndichinonedza kutodzi ndichiri bhubhunura animaona ndichiridya. Saka vanhu vanoita kana vari mudepression vanoita zvinhu zvakasiyana. Umwe ndiye anotoya baya live battle kuya kuzopenga ndofunga munozviona mastreet umu hamudzwi animaona utoona kuti something is wrong pane zviri kubata animaona anotongofila kuti ndoda kuenda pavanhu vanongonditaura achitaura zvanenge achitaura ndichingopopota animaona achipedza ipapo shonga dzamubvudza ndatowa bho atonzwa bho mutoti munhu anopenga uyo anoachikuita pamelive anodai amuzive what the person is going through before you judge them. Ask their story. Inzwai nyaya dzavo first kuti nemhaka yei vanenge vatori depressed vazhinji vacho zvokutodaro vava shuku dzopererawo pakamera animaona ndozvazvinongoitawo. Saka ngatigamuchirei vanhu vese vanenge vauya newe wacho who is going through a lot right now wakatakura zvakawanda zvinorema kana ona usanyanya kubatikana kana zvichigona imbovhara imba yako umbochema umbonyatsochema kuwiwidza chekori 1 paunopedza ipapo handika unenge watove right. Vamwe zveshuwa vamwe ndivanoridza music kuita music yekuti vanhu vanoti zvinai mwari mai avaitwa sei achijaivha ari 1 achibvisa stress yake. Umwe ndiye anoenda kujimu ndogara chivaona kujimuko vachitaura nditomti iwe are you not overworking what no I'm trying to release the stress that is in me handi ndakaremerwa I'm trying to distress not distress by uchida so ndotofila bo after this uchiona munhu mukadzi achita zvinotoita apa iya overworking iye hanzi yevu is true I didn't know kuti zvanoona kuti ndisingabvunzi hanimaona uchiona kuti munhu atori depressed hakuna zvinhu zvakadai munhu everyday titina hadai hanimaona sa zvinoitika guys zvinoitika hanimaona
Yes, it's okay not to be okay. It's okay not to be okay. Ndochokwadi chiripo. Maproblems enyika yamira ndikudze guys. Munhu wese anawo. Hakuna asina problem riri kumudya siku nesikati. Vanhu vese vanotove nawo. Nevaya vamunoona chitira kuiva kasimba chitira vachidini vanotuka cheche vaya. Maproblems vanotori nawo guys. Umwe anenge achitori nawo kuti haana wokutoudza. Wokuudza cheche anenge asitori nawo. Kana une wokutoudza zvitori nani. Kana usina wokuudza guys chimochemera chinda mucloset ka. Inonzi war room handiti. Wopinda mucloset kako wana closet kako pakona pachikona chako chaunongoenda ipapo handika woenda kunama mozati kunamata chako chako therapy kuti mwari muhana mangu pane mamwe kuti unonzwa kuti muhana mako hauna peace of mind asi pasina chaitika mombozvitawo sometimes unongofila kuti no man kuti ngochanzwa bad news uchanzwa chi amene kungozwa kuti mumwoyo mangu makaremewa gwa hamuna kana zororo ririmo hamuna kana peace irimo. Hanimona zvinomboitika ndosumboziwawo amene kuti ndogeka kuti mwana zozviwawo kokuti mwoyo wangu makatakura zvinhu zvekuti zvokurema chako chaiko. Hanimona dzimwe unopesera ngopinda kuti manje ino feeling yakadai so unoita sei kuti ipere inenge tori a very strong feeling but ichitokuremedza mumwoyo unoita sei ukapinda ukanonamata woga ukanonamata uri mumama mutobuda zvoti kunge zinu riya ranga riri papa radoni rabviswa. Hanimona kutozwa kuti kunge zinu riya radzoswa unokamba kusedzwa kuti asi pane message pasina kana message iri kuya peace ngokuti peace disturbewa so your peace has been disturbed hapana unotozvifila leni unotozvifila kuti peace yangu yadisturbewa hapana my peace has been disturbed you feel it andona unotozvifila unzwa kurema kuti chiko chaitika asi pane munhu achafa asi pane bad news dzandichanzwa kuzviri kudzwa sei. Andona izvo hapana chinenge chimboripo. Andona peace inenge disturbed. You need the comfort. And who is the best comfort? The best comfort. Usati watomboya kuna SIS kana kuti kupi. The best comfort ndimwari upfugama wodza mwari wako kuti mwari ndikuremegwa handisi kuziva kuti what is going on with me. Handisi kuziva kuti chiri kuitika nei. Ndakangongwa kuti handina peace handina runyararo mukati mangu. Mwari pinzai ndibatsirei. Hanimona. Unotonzwa kamwe kana kachitobuda kudai. Kungomuka wakamudhura. Amen. Kungomuka wakamudhura kungwa kuti handisingataura nevanhu handitodi kutaudzwa handitodi kana ngofuma chipenga ini guys I do that a lot handikunyepa zvinongwa ndio zvimanikidza kuti munhu akuri chisimeli ndoda kuenda palive simeli yavantu but inini wacho handisi kuda kuya palive ndakatobatikana ndopedza nda kuita hasha it happens guys atidi hakuna munhu ari immune to this ngataura chokwadi it's true zvinhu zvinoitika ndotombochita panapa ndizoti ndandenga kuti ish pazvezvapera paenda kuti ish but tinongona dzokera kana kumakoments ndakuti ish but ndanichitopinda irafu guys ndanichitoita hakuna munhu ari kuziva kuti what I was going through. No one ari kuziva munhu anditi handeyande simeni handisi kuzwa zvakanaka ndangouya for the sake of munhu yayo handiti ndauya nemunhu yayo zvakadai but inini wacho nditori nezvo zvitonesa ndapesera munhu anga ga ziwedi munhu adai ga ndakungokanda rafu guys sometimes ukazozvona izvo kana zvitoita mboti imboindai simeni kuzodzoka night time because zvo zvakatoipa unozotosvika kuzvifunga wawo wega kuti but paya handimaona but marafu atoikandaka there's no way yauchatora back handimaona chadzokera chita aiwa sorry ndakaremegwa hapana nozombozvi understand utonzi utsvaka cloud but uri munhu unenge uchitori nazvo kufuma uchingotuka vanhu imba yesu uchingopenga handimaona imba yesu uchingogurubudza uchingowakuda kupopota kungopopotera vanhu ngotuka vanhu mumba uchigurubudza vana kudai uchingovamanisa up and down murumani yachozati nhasi zvakakwidza handimaona saka zvinhu zvese izvo zvezvokaizvo zvinhu zvinoitika matiri Martha Munyati I'm also a human being. I always listen to people's stories. In Indotaronan, name Martha Munyati, if I can ask you, are you as a sister, do you take your time to come and say, SIS MELLY, are you really okay? Are you really okay? As a sister, do you take your time and come to inbox and say, my sister, are you serious? Are you okay? Okay. What's going on, my sister? I'm here if you want to talk. It's just a pure question, an innocent question. You don't understand it. But you are a true sister. You are a true sister. Come, SIS, are you okay? Something is not right. You can point. You want saying you can pick Kuti. She's not okay today. She's not right every day. You can pick that. You want conversation. No, she's not right. Something is wrong. Anymore. Something is wrong. You can pick it. And more, looking out for a sister, looking out for one another.
waona kuti something is wrong apa. She's normally a bubble person and anogara chita kenoiza kachitaura chida but nhasi zvavari kutaura pane rafu yavari kandaka something is wrong. You come as a sister wonzwa utoona ndine rangu rakadai kuti nesiveni munombopindawo pazvinhu zvakadai ndopinda machine kuchenjera munhu nyama andichimaona. Saka ndatoona vakawana mucomments chana kuti I'm feeling like that right now. Anditika guys macomments ari kunyogwa, reach out to that person. And arisi basa rangu ndega kuti ite reach out to one another. Reach out to that person. Reach out to that person. Umbozoti my sister comment yako ndaiona, are you okay? You might be shocked. You might be shocked. Zvachakuoperera chikudza ikoko. You might be shocked. Serious ina ndomboudziki ndotozviziva. But dzimwe zongoti ego kekudzoka ndishaura kuti moziva munhu wenyama ndozongoti maka pride neka ego kekuti kudzoka ndinoudza vanhu kuti paipa ndachipopota ndine this is what I'm going to zvakadai so andimaona andizokwanisi but ndingozvinyatsoziva kuti no pane zvinhu zvisina kumira zvakanaka andimaona unongozvitozvinzwira wega kuti no something is not pakundizodzoka ndati guys muna sorry henyu ndaitoda ndakuita cloud andimaona yatove cloud. Saka unokusazongonyarira ngoti let the wind blow zvatodarika nditi zvadarika but iwe wandapindura rafu ucharamba ukazvibatirira anditi ucharamba ukazvibatirira iwewe. Hanzi I am praying right now for a lady who I don't know. She needs serious hope. I cannot help her. She has been cheated. I don't know her, but I'm going to pray. You see, umato ine revelation yake kudhara kuti pane a sister ari married ari kurwadziwa pane pa comment section ari kuchema pane ataura andika ari kuchema andimuzivi asana mbomuona but ari kuchema ari kuda kunamatirwa. I don't know what she's talking about this lady but atingazvirambi because kune vanooneswa pane vanopiwa ma revelations uyataura zvataura. You might be them comment section, you know kuti you are going through the same thing zvataurwa nemunyori nandimuzivo munyori andika zvataurwapo nemunyori anoona reach out kune munyori taura nemunyori uinde kwaari unoti ndini wangu achitaura unogona kubatsirika unogona kubatsirika. Anoona unogona kubatsirika. Uyu anonzi Lucky musiyeyo ritori dhimoniwo zvaro ghost ratumwa panapa so Lucky hatina nguva newe ufunge iwewe wakafanana neni Lucky handiti kana inini ndakatengwa iwe usingatengwi iwewe just go there handitika unodhila nenyaya iyi uzoya nemari dzautsi kuvanhu handiti hanzvadzi zvauri kuizva ndakaitawo inini svika pandakasvika iwe unogona kuzviitawo handiti iwewe urega kutengwa sezvo uchiona kuti ndakatengwa iwe urega kutengwa handitika wouya nemari dzautsi vanhu ndauya nemari dzautsi ndauya nawo avo ndo zvinoitwa hanzvadzi just setiri kutoida ufunge zvekutengwa aiwa totohwa nemi kuti ndikune vanhu vanotengwa zvekutotengwa nemunhu usati wamasangana naye usingazivi for the why and again what agotenga wenini nyika iyi nyaya iri kuitwa nemapato ungonotenga ini ndoga imika hameno but iwewe hanzvadzi tinotomira we are behind you chimusidzira nyaya ufambe naye uye nemari tete chikusapota uchi kumasure hanzi naOlinda ndini tikutaurwa right. Olinda pane munhu anyora comment iri mucomment section imomo scroll up Olinda mabejo talk to that person abva confirm hanzi ndiripo saka Olinda talk to that person. What time is it right now? 12:42 time yakwana guys, we are starting at 1 saka ndakwenda dei ndanga ndisiri kumhanya handika ndaichavhura maline kuti vanhu vakaremerwa ngavambotaura handimona vanhu vambotaurawo zvakavaremera handimona kuti vanhu vambotaurawo zvakavaremera but unfortunately time yakadi time yacho yaenda ngadi ndadi ndamboenda saka guys ndakwenda inini mukaona ndatizi ndikuenda kuchechi handika ndikuenda kuchechi nhasi tikumbonogadzira mapreparations tine conference yedu handika iri kutanga mangwana handichipera nesani saka mukaona ndisipo kana ndisiri kunyanya kubata ndokukasa message kana tiri kuresponda ipapo handika be with me ndiri kuchechi hanzi simeli taita karemera ndikuenda kuchechi mini ndikuenda kuchechi asi kuchechi ndikuenda nefoni yangu zvokuti ndikaona kuti ndamboti shande ndikunocleana ndikunodidi ndikaona kuti ndamboti shande handiwana ndagara mumota ndogona kusudzuka motaura yenyu but you can excuse me guys ndomboenda kuchechi mozondiona palate ndangoti ndikuzivise kuti kune conference kuchechi kwandiri kuenda unogona kuzozondibata fast handika ndinge ndiri kuchechi kokuyakuya gai mbononamatirwa madhimoni atisi asikani gai tinonamata kuchechi madhimoni adi
hanzi hamusi kudzoka here. Handifungi mai majaya because ndikuenda kuchechi tokutogona vanhu vapedza. Handifungi kuti manheru ichadzoka. Chakumbira andisevena kuti vauye. Handika guys vanodawo vari kuvhurawo mapeji avo vaya vari kuzvimaketa vachida kuzvimaketa vachivhurawo mapeji avo vachitanga kuita zvavo. Handitika please come through uyai tibatei kuseri. Handika peji rakanzi SIS MELLY diaries ratsuka nemapostini takavhurira vari kuda kuzvisumudza vachita mapeji avo manzi malive avo vachidini. Unoita papeji papo unouya kuti vanhu vakuzive nokuti wega unenge usina nokuziva handiti unouya woitawo zvinhu zvako ipapo uchiita content yako ipapo uchiita ipapo hanimaona uchipinda live uchiita ipapo zvinhu zvako hanimaona ndo isusu chatoziva right now unouya uchiitapo uchiwanawo vanhu vachizokufollowa ipapo hanimaona isusu live yedu unoita papeji pedu tinokaisigwa mastars ndeyangu handidi kudze kare ndatokudza asazoita makuwa nokuti tokuti chinzi tinoviga hatirigi zvinhu vigaika ndatokudza indibude pachena iwe tichakupa vanhu vanokufollowa nokuziva ndika uya woita live papeji paya mastar anenge achikandiwa hasapo ndedu kana kwaisawo mastars nditika 2 kana une nyaya yako unouya papejiwo zvichizvinakaita uchita malive ako uchita achifollowa kana waona kuti wakura manje wakwana manje peji rako rakura manje woenda kunochitira peji kwako hanimaona vamwe vachiyawo vachidaro inyaya yekuti tinoshiya chi vanhu iwo kana waita uchita zvinhu zvako ipapo wapedza woenda asi kana usazouya uchitora zvinhu zvaunosiya uko kuti unoita mukadzi wotora zvinhu uchishiya mugrupu ya uchidini aiwa hausheyi just come and do your life suppose ukashiya unokanganisa peji saka unongoya kuzodi kuzoita malive ako handika uchisalinkira kure peji vanhu vachikufollowa vachikuziva. I think it's a fair deal and tikunye bere guys, is it not a fair deal? It's a fair deal. So guys, nakwenda ndokubata palita. Goodbye.